Revitiko 27 verse 26 to 34. Asi mwana wemhongora pakati pezvipfuwo uri waJehovha, zvauri mwana wemhongora, ngakurege kuva nomunhu unoutsaura. Kana iri nzombe kana gwai, ndezvaJehovha. Kana chiri chipfuwo chisina kunaka, unofanira kuchidzikinura sezvawakachitarira iwe, achiwedzerawo cheshanu chacho. Kana chisingadzikinurwi, chinofanirwa kutengeswa sezvawakachitarira iwe. Kunyange zvakadaro, hakuna chinhu chakayereswa chaJehovha nomunhu pazvose zvaanazvo, kana chiri chavanhu kana zvipfuwo kana munda wenhaka yake, chingatengeswa kana kudzikinurwa. Chinhu chipi nechipi chakayereswa chinofanira kuva chitsvene kwazvo kuna Jehovha. Munhu upi noupi wakayereswa, kana ari munhu wakayereswa kuvanhu, haangadzikinurwi, unofanira kuurawa zviro kwazvo. Zvegumi zvose makatarisawo pachitsauko chenomwe chaJoshua, munoona pane nyaya inonzi kutadza kwaAkani. Akani wakatora zvinhu zvakanga zvisingafanirwe kudzikinurwa, zvikanzi zvakanga zvakafanirwa kuparadzwa. Asi Akani akachiva, akatora, akaenda akanozvicherera gomba mukati metende rake, akazvifushiramo. Zvikanzi zvakakonzera kuti hondo yaIsraeri ikundwe nekahondo kadiki kaive keAi, kusvikira zvazobatwa kunzi pane chakaitwa, pane chakatadzwa. Vakandobata kuti ndiani wakatadza, iye akaurawa nezvose zvake. Pane zvinhu zvisingadzikinuriki. Tichitarisawo pane imwe nyaya, tikatarisawo pachitsauko 15 chegumi neshanu chaSamueri wekutanga, muprofita Samueri kana kuti muoni Samueri, tinonzwawo nyaya yaSauro paanokunda Amareki. Zvikanzi kana wakunda guta iri, uparadze zvose zviri muAmareki. Usasiya chipenyu, kana chisiri chipenyu, zvikanzi ngazvipiswe nemoto, pasave nechinotorwa kana chinotsaurwa kubva kwazviri. Asi Sauro akateerera vanhu vanovenga Mwari, vakati hatitore zvakanaka zvezvipfuwo. NaAgagi wakauya naye ari mupenyu, mambo wavaAmareki. Izvi zvakakonzera kuparara kwaSauro kwose. Pane zvinhu zvisingatsaurwe nezvinotsaurwa. Zvingatsaurike sezvatanzwa kuna Revitiko, zvikanzi unowedzera necheshanu, 20%, pane chaunenge waita wadzikinura. Zvikanzi zvakafanana nezvegumi zvinopfuura nepasi petsvimbo yemufudzi. Zvikanzi hachikwanise kudzikinurwa, nyangwe chakashata, nyangwe chakanaka, nekuti ndechamwari. Zvikanzi asi kana uchida kuchidzikinura, wowedzera necheshanu. Dzimwe nguva pane zvimwe zvisingadzikinurwe chekutoti unofanirwa kutobhadhara zvatu, nekuti zvakanga zvisingafanirwa kudzikinurwa, iwe unenge waedza kuchidzikinura. Asi pane chimwe chinhu chisingadzikinurike chakatsaurirwa Jehovha, ndiye Jesu Kristu, mwanakomana waMwari. Unomudzikinura nei iye akauya kuzofira zvivi zvako? Wakafira kutadza kwako, kuti zvivi zvako zvibviswe kwauri. Hatikwanise kuenda kumirayiro tichinoti aiwa ngatidzikinurwei nemurayiro. Nekuti mirayiro ndiyo yakatanga, Jesu akazotera. Zvinhu zvose izvi zvinofanirwa kubatanidzwa, nekuti hatikwaniseo kuti tinodawo Jesu toregera kuita murayiro. Hatina chinhu chatinokwanisa kudzikinura nacho murayiro. Ndosaka Ishe Jesu akazotaura pamusoro pedhivorce
paakapwisa vasadhusi vakanga vauya kwaari. Makatarisa kuna Ruka 16 verse 16 to 18, ndo kune nyaya yokurambana iyi. Zvakanyorwa saizvozvo nokuda kwokuti murau naJesu chinhu chimwe chete. Nyangu zvangu ndichikuverengerai kubva kuna Matewu 19 anoti, ndinoti kwamuri, ani nani unorasha mukadzi wake asine mhaka youpombwe akawana mumwe unoita upombwe, nounowana wakarashwa unoita upombwe. Matewu 19 verse 9. Kana waita upombwe watadza, kana waita upombwe wakanganisira Mwari, denga ungagopinda sei? Zvikanzi kuda Jesu usina murayiro, upombwe. Kuda murayiro usina Jesu, upombwe. Pane zvimwe zvisingadzikinuriki. Murayiro naJesu pamwe chete haukwanisi kudzikinura chimwe chacho. Maona, izvo pachazvo zvinodzikinurana, asi iwe haukwanisi kudzikinura chimwe chacho, kuti aiwa ndinongotevera Jesu uchiita zvako zvaunoda usingatevedzi murayiro, kana kuti unongotevedza murayiro uchiita zvako zvaunoda usina Jesu. Zvikanzi unofanirwa kunge une zvinhu izvozvo zviviri pamwe chete. Inzwi rekuti zvakayereswa zvinofanirwa kuparadzwa tingaritore kudai: kuti chose chakanzi naJehovha musaite chakayereswa. Kupomba chakayereswa icho, kuba zvakayereswa izvo, kureva nhema zvakayereswa izvo, kuchochora kana ruchiva zvakayereswa izvo, kuuraya zvakayereswa izvo. Muri kuzvinzwa? Kuva nemumwe Mwari zvakayereswa. Zvino kana zvinhu izvi zvichiuya nomweya, tichagoita sei? Takauraya munhu, mweya ucharamba uripo. Saka isusu chatinofanirwa kuuraya mweya wouroyi, mweya wen'anga, mweya wemudzimu, mweya yose yakaipa yakanzi musaite chakati naMwari, yakayereswa, inofanirwa kufa. Kana tadaro tapona, tichine nyama yedu, tava nomweya wakanaka. Kunodaro kupupura kwangu nhasi. Ndini wenyu muparidzi anoti Sarai.